Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Hello. Hello baba makadi. Tiripo mwakadino mwakaita wani. Aiwa ndiri nanini kuti sei ikoko? Zviri kurwadza izvi. Zviri kurwadza here sekuru Dickson? Alright, inini ndinonzi Elizabeth. Elizabeth. Ndiri mutori wenhau. Alright. Ndapiwawo namba dzenyu. Chaizvo. Akati aiwe mbotaurawo nasekuru vangu sekuru Dickson vakaenda kuhondo gore ra1976 nanhasi havana chavakawana chinopiwawo vanhu vanenge vakarwa chihondo. Sure. Alright sekuru, ndoda kuti munditsanangurire mimi rwendo rwenyu kuti makaenda sei kuhondo mugore iri. Rwendo ndakabva panapa ndichipinda paRicidi base. Tasvika paRicidi ndakamutswa nasekuru mawacho. Tichisvika pachibawawa, tichisvika tichisvika pachitoronga. Tasvika patoronga ndopetakatreniwa ipapo. Asi tamotanga tapinda pabhesi city ndopetanga tiri. Izopedza teisvika uko tichitreniwa ikweyo. Kwakuye kudzoswa kubhesi city uyeyo. Kwakushandire muri city, kwakuye kupetuka futi pachibawawa. Ndopendakazokuware gumbo irori. Alright. Saka hazvisi kumboita zvakanaka. Saka mari yacho hakuna. Alright, tichidzoka kumashure sekuru, makaenda kuhondo uku mune makore mangani? Ndo 20. Alright, makazodzoka mane makore mangani? Ndakandatoa munhwana soutotona anga autosvika kuma30 Okay, saka muhondo umu imi makanorwira kupi? Ndakangwira mabhesi city chekudzoka futi tambosvika kubhesi city kwakuye kudzoka futi pachibawawa. Okay, nguva yacho taiziva kuti kwakanga kuina ana Mujibha nana Chimbwido. Imimi sekuru basa renyu rakanga ririrei panguva iyi sevakomana vechidiki? Ini ndakatobva uneyo kuenda kuhondo kwacho kwaro kuBeira. Makaenda kuBeira? Kwete munomu ndainga kuBeira. Makatorwa sei kuti muzoenda kuBeira? Makatorwa sei? Takarukutwa munomu mazuva atanga kupinde masoja munomu. Kwakutobva tati tokutoendawo kwakutoenda 76. Taenda 76 kwakusvike muri situ. Tasvika situ kwakubvemwo kwakuende pabhesi situ. Kwakubva tatreniwa kwambopetuka kuuya uye kudzoswa hemberi kuri situ kuchibawawa. Tadzoka kuchibawawa kuya yotombozwi ingoshandai tractor. Unoenderera kuBeira kotora chikafu. Ichizobvei tokudzoswa futi mwari situ. Okay. Imi sekuru mazodzoka. Mati makadzoka makuma 30 years uku. Vabereki vakanga vachiripo here? Vana baba kai? Vana baba vanga vachipo. Paakazofa ipapapo eshe. Saka ndangosara ndega. Madzoka. Ndanzwa muchitaura kuti makabva makuwara gumbo renyu hamuchakwanise kufamba zvakanaka. Rakakuvara zvokupfurwa here kana kuti rakakuvara sei gumbo? Pamachazi pache pakaitika kubhombwa so. Saka ndakazondoona mafragments ndatoona ndatokuzwa nematomu. Saka pendakatobvapo ndokuzotodzoka zvasikacharedi zvakanaka. Okay. Saka iko zvino sekuru mane makore mangani? Izvozvi. Ndane 50. Alright. Kubva pamabva kuhondo sekuru tinoziva kuti
vanhu vanenge vakarwa hondo mawar fighters vane mari dzavanopiwa kuna nanasa, vane mari dzavanopiwawo kumaorganizations anomirira vanhu ivavo. Makambofamba here mapepa kuti iko zvino handichakwanise kufamba? Kunasa kwacho ndakatomboendee kuchipinge kwacho, kana izvozvizvi kunasa kwacho hatitangu atoriyo ikweyo. Atoriko mapepa? Mapepa atoriyo asi mari haina kuuya. Alright. Makazombodzokera here kunoti ingawa ndakasiya mapepa asi kubva ipapo kusvika nasuno hapana chati chafamba? Vakati kudii? Izvozvizvi pakudzoka hangu handisati ndadzokeyo, asi hatombozvizwi zvandinotaura zvacho. Vanenge vachiti kudii? Vanenge vachingoti tichaona, ndiye tichaona. Alright. Asi munharaunda pane vamwe vanhu vamakaenda navo here kuhondoko vamakadzoka navo? Muhondoko? Vamakaenda navo nguva iyoyo muri kuma 20 years makadzoka navo? Varipo havo, asi kuti padhuze nependiri pandogara nini amwe ari kuseri pakaanekamuhamba. Okay. Asi munombotaurirana kamunomboonana kuti iwo uri kupiwawo here mari kubva kumaorganizations aya? Haasi kutombopuwa nokuti takatomboende kwamutari zvikazwi uyai kwamutari. Tasvike pakatoungana kuti akandonyora mapepa iwawo. Namanje mapepa acho tindoiti mavuya mabhuku bhegi. Ndokuvhura yakura. Eish. Alright. Saka sekuru mune mhuri here mimi? Mukadzi wandandina wakaenda. Wakaenda? Wakaenda kumusha wake, wakanga wahura. Mudzimai uyu makamubata achiti achifambi matodzoka kuhondo here kana kuti makamusiya pamakazoenda? Ndatodzoka kuhondo ndobe ndatanga kuroora kwakutobva ndamubata ari gomba ndokutobva rarikamani kwakutize kwenda. Saka mama ane vana here nemudzimaiwe? Mwana wanga waipo umwe. Manga minaye mumwe chete? Wanga uri wari chete mwana. Akabva aita sei? Mwana akaenda nemudzimai here kana kuti zvakafamba? Wakaenda nemutikadziwo. Anga akura sei mwana? Akachikatoko. Anga achiri mudiki? Zvokutoti kuchanyembokaona handichakaziva. Saka mudzimai uyu kubva ipapo haana kuzombodzokawo kana kuti ima munozomboteerawo kumusha kwake? Chendakandoteere kumusha kwache kuende kobvunza pfuma yangu chete. Kuenda kunobvunza chi? Pfuma. Pfuma yenyu? Ndanga ndateka ndikaite mutsimba ne. Saka mudzimai mama enda unotora pfuma yenyu makanga maendesa? Ndakaona kuti ndingaitouya hayo pfuma yacho inokuzouya kwaya amawani haichakasiri. Haichakasiri. Mama abhadhara zvinhu zvakadii sekuru papfuma yenyu? Baba wakanga abhadhara, munhu wakatorwa nemutsimba mumwe ng'ombe mbiri. Saka hadzichauyi futi mombe mbiri dzacho? Kuchinya. Saka sekuru ndanzwa muchiti hamuchakwanise kufamba nemacrash. Ndoda kunzwa kuti muri kurarama sei sekuru Dickson? Ini ndiri kurarama ngokundoruke mandi yangu makutsanga. Mukuruka chi? Matsanga makumanya ndorupasa. Okay. Saka muri kuruka rupasa, anokutsvagirai tsanga dziya ndiani imi musingachagona kufamba zvakanaka? Ndinotuma nende kotema ndozondoapawo randotengwa bondesi. Anofamba here manje maponda aya kunana Bedbridge? Unokwetiri kwachangazi uno haasi kufamba baba. Haasi kufamba? Kutorea kuti posa. Saka munomatengesa mari? Ndomatengese $4. $4? Saka kubva pamabva kuhondo sekuru, mari haisi kuuya, mudzimai hamuna,
muri kurarama nekutengesa maponde. Toti iko zvino ivava vanhu vamakaendesera mapepa enyu, toti vekunasa kana vamwe vekunana Ministry of Defense uku vari kuteerera chirongwa chino, mashoko enyu amungade kuvaudza ndekuti kuti takatasana neupenyu hwenyu hwamuri kurarama iko zvino, mabva kuhondo, maremadzwa zvakare kuhondo iyi kuti nyika isununguke. Ndaingoda hangu kuti iwona manje pane mapepa akatinyoresa kakudai achitivhuriwa kuti mabhuku bhendi acho iwawo kuti mari yacho ione kupindemwo kuti ndione kubatsirika iyo. Ndozvendaingoda hangu. Okay. Sekuru chamuri kunyanyoda kubatsirwa nacho zvichida anogona kunonoka kusvika kuvaridzi vavo chaivo chaiva muda kuti asvikire mashoko. Zvichida mhuri yeZimbabwe kune vamwe vanhu iko zvino anogona kuti aiwa isusu takasununguka kubatsira sekuru neizvi neizvi. Zvamuri kuda kubatsirwa nazvo imimi sekuru ndezvipi takatarisana nekurarama kwamuri kuita? Ndechindoona hangu ufuka. Ndozoona hangu munyu. Unondikekera mvura kuchera. Anofunga zvinonga zviri panyanya. Zvinenge zviri parinani. Saka muri kuda anokuchererai mvura, toti ari kuchererai mugodhi kana chibhorani. Pedyo nepamba, nechikafu. Nembatya. Nehembe dzeidzodzo. Alright sekuru. Saka kuhondo sekuru, maimba nziyo dzekuti kudii? Kana muchiri kurangarira nguva iyoyo. Imba kuti kudii? Inosekeza. Techida kudzosa ndangariro dzenyu sekuru kuti nguva yacho maimba kuti kudii? Taimba kuti mudzimoyo baba ndatambura. Aiwa mtichaitora chi. Saka nyika taitora nyika but taenda ngoma yechika chinondirwadza. Chinondirwadza chingoma chendaemba apa kuti aimwototora nyika kuti tiite zvimweni. Saka asi hazvisi kuita. Okay. Sekuru tinoziva kuti kana munhu wazvipira nekuti kuhondo tainzwa kuti wainzi uri kuzvipira kufira nyika yako kuti nyika yako ive yakanaka mangwana, vanhu vagare zvakanaka. Zvamungade imimi sekuru kutaura zvichida kumutungamiri wenyika takatarisana nekusunungura kwese kwamakanoita nyika nekurarama kwamuri kuita, mashoko enyu ndekuti kudii? Mashoko angu ngekuti kudai vakandibatsira hangu rubatsiro rwemari kuti ndionewo kudini kubetsereka izvi. Imimi sekuru mungade mari yamunofunga kuti aiwa iyi mukambondipo mari inokwana kusvika apa ndinogona kurarama ndikabhustawo bhizimusi rangu. Mari yakati ingakwanisa kuti ingaturaramisa asi iwo ega kundoziva kuti pamunhu mwedzi wechipera ungakwanisa kupuwa ngemari yakati handinai ndikati yakadai nekuti handina kana shoma yacho iyo. Alright sekuru, aiwa tinotenda ende tinovimbawo kuti kune vari kunzwa kuchema kwenyu kuti aiwa inini upenyu hwandiomera ndakutorarama ndichiruka maponde kuti ndirarame, asi tisu vanhu vamwe chetewo vakasunungura nyika ino ndibatsireiwo nemari dzinongopiwawo vamwe vanhu vakarwa hondo. Saka chaisa nhamba dzenyu sekuru pazasi apo, vanoda kukubatai vokufonerai panhamba dzenyu semafonerera ndakuita aya vanenge vaine mari dzavanoti aiwa isu tinokwanisa kufambisirawo sekuru mapepa avo kuti vakwanise kuisirwa mari yavo pai mubhanga. Manje kune mabhanga here kunhingi uku kwamuri uku sekuru uku? Iripo pabhechinafu, bhengi iripo pabhechinafu. Saka munozokwanisa henyu kuenda pabhechinafu pacho? Ndingandosesera ndingachatodini yatayo hayo mungachitora. Yayo ndondotora. Oka. Aiwa, hazvina kuipa sekuru, tinotenda nekutipawo maziviro amunoita nhoroondo yese yaiitika kuhondoko. Maita basa sekuru. Ndinotendawo nemwi rambai muri kuretu nemoto.
Aiwa, tinoramba tichikubatai sekuru, tichibvunza kuti sekuru pane vambokubatayo here, pane vamboisawo here chiye cheruviri kuti mukwanise kubatsirikana kuti upenyu hwenyu huende mberi. Aiwa, tinotenda tete. Tinotenda sekuru. Sekuru, kwamuri uku Bheshinavu kunonetsa network handiti? Network hainesi. Vandikazona zuva kwanga kusina hako, asi nhasi iriyo. Inoita zvemazuva? Tomboti zvemazuva, zuva rega rega. Aiwa, hazvina kuipa sekuru. Saka tinokwanisa kuisa nhamba dzenyu imi manditi? Toisa futi dzimwe dzani weukama wenyu kana ari padhuze penyu, wekuti zvichida network yenyu ikaramba vamwe vanofonera ningi. Toisa dzimwe nhamba dzani kuti dziite mbiri. Kana kuti muda kungoti dzipinde dzenyu dzega. Munofonere kwasekuru kwambuya Mupedzi. Kwambuya Rudo? Mbuya Rudo iwawo. Mukandoataurira vanotondibata kumwe. Alright sekuru, regai ndifonere futi mbuya Rudo ndivaudze zvakare kuti taakuisa futi nenhamba dzenyu. Vanhu vanenge vafona vachida kutaura nasekuru kana kuti vaine zvavanenge vachida kuisira sekuru foni yavo isingaite, vanobata imimi futi mbuya Rudo. Ichokwadi ichocho. Aiwa, maita basa sekuru, tinotenda. Nesu tinotendawo nezvemwatirangarira kudaro. Aiwa, tichatoramba sekuru tichikurangarirai kusvika mapepa aita sei afambiswa zvakanaka. Aiwa, tinobonga. Tinotenda sekuru, maita basa. Atenda rambai muri kure kwemota. Tinotenda.